Você wakuru. Mushe zviri sei? Zviri na mimi muri sei? Ndiri right chose. Mushe. Ndiko parudo magadzi. Wangu magadzi akudiwa. Abazaro ndorigona ngomwangu mimi timita se ndimurupinza vanhu. Ndini ndiri kupinza vanhu. Mimi mapepa ako. CV. Okay, CV. CV. Tone certificate rako re O level. Certificate re O level riripo. Iripo. Vanhu vakarwa chikoro naiko. Chikoro chokwenya. Vanhu vakarwa chikoro. Koko kwedu. Agriculture A. Agriculture A. Integrated Science B. Aiwa, tainzwisisa izvo science of GOC. Geo. Amene basa re woodwork A. Aiwa, tairova. Unoziva marowero wakaita chikoro yakaya. Ndimi magadha tiri kuda panapa chaiwo chaiwo. Kaka. Basa ratowanira. Basa ndokunorwana but hapana English kapa mbana. English dzaita seko asi mbavha dzevana pazinoba nechirungu ere ngomwangu. Sadaro ngomwangu. Kana zvakadaro chinipewa mapepa angu ndiende.